Hallelujah. Tinokudza Mwari nenyasha dzavatipadze kuti tidzoke munzvimbo ino. Imba yakaropafadzwa. Hallelujah. Munoziva vanhu vanoona zvinhu nemaziso enyama. Mumwe munhu anofunga kuti imba yakaropafadzwa imba ine 20 bedrooms. Havazive kuti imba yakaropafadzwa ndezvemumweya. Hallelujah. Unoita imba ine 50 bathrooms but pasina mweya waMwari. Praise the Lord. Ndinoona imba ino iri yakaropafadzwa. Tinouya zvidu tonamata muno. Tonzwa shoko raMwari. Imba inomhara mweya mutsvene waMwari. Tichinzwa mweya mutsvene waMwari uchitaura. Tichidzidza. Toenda kumba tichishuwa mweya waMwari wangu uchitaura. Chiropafadzwa. Kudhara vaiti vakasangana naMwari. Pavanenge vasangana naMwari vai vakaataka. Hallelujah. Jakobho akaita rimwe day achitiza mukomo wake Esau. Ndobva aenda aneta. Zuva rovira akarara. Ndobva atsamira padombo. Hallelujah. Ndobva aona ngirozi dziri kukwira dzichidzika. Pakaita unge mastairs ekuenda upstairs. Hallelujah. Kuenda kudenga. Akazombodzoka futi napo second time. Kana ndisingakanganisi shoko raMwari rinotaura kuti first time akangoona zvaakaona ndobva aenda anga akapusa. Akazotangwara manje second time akuziva Mwari akati panapa handiite fani. Ndikabata ndabatisisa. You might not get a second chance. Ndobva akasangana nemutumwa waMwari. Akarwa nemutumwa waMwari. Togara tichitaura nyaya iyoyo. Vakaropafadzwa vari muministry muno. Nekuti nesuwo takawanawo chizaruko. Tikanzwawo chizaruko. Variko vamwe vanochizivawo chizaruko. Because mweya waMwari hausi muno muchete. Hatisi tega tine mweya waMwari tinganyebe tikadaro. Variko vamwe vane mweya waMwari. But tinotenda Mwari kuti tiri vamwe vashoma vanozviziva. Kuti vamwe vanotaura kuti Jakobho akaita wrestling naMwari. Akakurira Mwari wrestling. Hazviitike zvinhu zvakadaro izvozvo. Makainzwa mharidzo. Shoko rikanyatsotaura kuti Jakobho paanonzi akakurira Mwari. Akarwa naMwari akakurira Mwari papi. Shoko raMwari rikataura kuti pakuchema. Hallelujah. Kuti Jakobho akachema. But mhere akaridza iyi. Akaridza mhere. Kusvikira kwakuda kuedza. Kusvikira Mwari wati hanzana mbona murume anochema zvakadai. Wandikurira. Ndakukuropafadza. Hallelujah. Ataura kuti handikusiyei. Saka vanhu vanofunga kuti paanoti handikusiyei anga akadzvinya Mwari nemaoko ake. Achiti Mwari handikusiyei. Mwari woshaya simba. Woshayiswa simba naJakobho. Jakobho aibatirira paEproni amai. Oshayisa Mwari simba rekupunyuka. Musanyebere Mwari mani. Hallelujah. Hadzi akachema Jakobho. Ameno mhere yakaridza kuti yanga yakaita sei. Yakazotaura revelation yakabuditswa naApostle Paul. Kuti kana zvichinzi Jakobho akakurira Mwari sei, zvikanzi nekuchema. Akarira nekurira kukuru. Kusvikira Mwari vati noise yako yanyanya. Kune mumwe munhu right now ari kufanira kunamata kuna Mwari. But haasi kuziva kuti anofanira kurira. Kusvika nzeve dzaMwari dzati aiwa waita wrestling neni ukandikunda. Praise the Lord. Amen. This is an answer to someone. Kune mumwe munhu ari kutsvaga answer yezvinezvi. Mwari vari kutokupindura izvozvi. Mweya waMwari uri kutokupindura izvinezvi. Kuti dzidza kuna Jakobho. Jakobho akaita wrestling naMwari. But mapitsa akaita naMwari angasire simba. Ofunga kuti Jakobho anoita Mwari suplex. Ofunga kuti Jakobho anopinigura Mwari. Omita judo. Hanzi naApostle Paul akachema. Kuchema kwake ndiko kaita kuti Mwari vazomutaiwa kani. Chiregera kuchema. Akati handiregeri. Zvikanzi iwe kwakuedza kani zvikanzi handiregeri. Zvikanzi woraitita zvikanzi handiregeri kusvika mandiropafadza. Ndokuti ndizonyarara. Unofanira kudzidza kuchema kuna Mwari. She Jesu Kristu vanotaura nyaya. Takainzwa futi mharidzo yemudzimai. Akaenda usiku akanogogodza. Akanzi aiwa kaniwe chiko uri kundinetsa ndoda kurara. Akaramba achigogodza. Akati all right. Chii chaunoda?
pakaitwa futi imwe parable yekuti Sawira anouya kuti ndiri kuda shuga, ogogodza yanga iri chichingwa nai, ogogodza zvonzi aiwa shamwari iwe ndakuda kurara, oramba achigogodza kusvikira uya yanga asingade angomuka achiti kuti ndirareka ndotongomupa zvaari kuda, ovhura dho omupa. Hey, kune zvimwe zvinhu zvekuti Mwari vanokupa after persistence. Kune zvimwe zvinhu zvokuti hazvingouya kawani. Kune zvimwe zvinhu zvokuti unotofanira kutoita wrestling. Kwete wrestling inoparidzwa makereke, anoparidza vhangeri rematoto rekuti anokufurira kuti wrestling. Zvino iwewe manje Jacobo zvaakaonana naMwari face to face, iwewe hausi kumuona face to face, uchaita wrestling yacho sei? Vanoziva shoko raMwari ubva waziva kuti ndinofanira kuchema kuna Mwari. Ndosaka zvichinzi rambai muchinyengetera, tsungirirai kusvikira Ishe vachiuya. Kune zvimwe zvinhu zvokuti Mwari ukangoti nhasi vanobva kupa, kune zvimwe zvinhu zvokuti Mwari vanoda kumboona kuti okay, reka timbomuona kuti akashinga. Uramba uchichema zozonzi ndanzwa kuchema kwevanhu vangu. Hallelujah. Praise the Lord. Ndansina kumboplana kuzvitaura izvozvo. Mweya waMwari ndiwo uri kutotaura zvakadai so. Kuna anoda kubatsirika anotobatsirika ipapo. Ndo panowanika kubatsirwa ipapo. Pfungwa dzisaende kunofunga madhiri ezvimwe zvinhu nemari dzasara kuseri kwedho kana chi. Pfungwa dziterere ipapo. Ndo patori salvation yako ipapo. Kuberekwa kutsva kwachoka, kune vamwe vanongoti vachingosvika nekuberekwa kutsva. Kune vamwe utoti unotofanira kuita wrestling. Ko unoziva sei? Pamwana nambuya wako nanasekuru wako wakakupira, pamwana navabereki vako vakatokupira kuti unofanira kuva n'anga, pamwe une zvimwe zvakadeketerwa zvemumhuri mako, pamwe utori mulaini rekutori rakanzi ava ndevekuita zvakati, ava ndevekuita zvakati. Zvinotoda kutorwisa, zvinotoda wrestling, zvinotoda kutombofunga kuti zvekukotsira ndezvevamwe, vagoni zvavo vanokwanisa kukotsira. Isi takambonzwawo nazvo vamwe vachikotsira tisingarari, maziso anotsvuka kusvika azvimba. Vamwe vanhu vachitarisa maziso angu anoti murume uyu maziso akaita se bvunzai vana mai mamwe zvavanokuudzai. Vamwe vakakotsira muchiita wrestling naMwari. Vagoni zvavo vanika life kari right, kekuti akadi kuchema, kekuti akadi kunamata kuna Mwari, zvinongoita muchechetere. Kune vamwe vanhu vekuti kana basa chairo kuti uri wani unofanira kuita wrestling. Kuna vamwe vanhu vekuti chingwa chaicho kuti uchiwana unofanira kuita wrestling. Hallelujah. Kune vamwe vanhu vekuti mwana chaiye umwana ungoberekerwa vana anoteerera, vekuti anongotaura shoko wani vana vateerera. Kuna mumwe munhu wekuti kuti vana vakuteerera unofanira kuita wrestling. Kusvikira rini handizivi, Ishe ndo anoziva. Hallelujah. Zvinhu izvi ndezve hanzi the violent take it by force. Hallelujah. Ever since the time of John the Baptist, the kingdom of heaven has suffered violence. Zvekunamata Mwari izvi ndezvevanhu vazvipira, zvekunamata Mwari izvi ndezvevanhu vashingirira, zvekunamata Mwari izvi ndezvevanhu vari serious. Munofunga kuti vana veIsraeri kubuda muEgypt vachiti vari kubuda nhasi, vaifunga kuti rinoedza tava kuKenani. Hallelujah. Dai vakaudzwa kunzi taakubuda yezvinezvi muEgypt, but it will take 40 years kuti tisvikeko, ndofunga vamwe vaisara. Hallelujah. But it takes persistence, it takes patience, it takes time. Fana kuramba uchishingirira. Umwe minamati yauri kunamata nhasi ichapindurwa 20 years from now, unoziva. But zvakuda munhu asingaore moyo manje, anoramba akashingirira, anoramba akashingirira. SaSimeoni, ndikunzwa mweya waMwari uri kutaura nezvaSimeoni. Simeoni akashingirira kusvika ati kana kufa kwacho haafi. Hallelujah. Nekuti chiprofita chaachataura kuti Simeoni haoni rufu kusvikira waona Ishe Jesu Kristu. Hanzi Simeoni akasvika pakuchembera. Handizive kana chiri chokwadi kana chisiricho, but manzwisiro andinozviita ndekuti Simeoni akachembera. Kune vamwe vakaropafadzwa naMwari vachasvika pakuchembera zvokuti vanenge vasisaende kumba, vaongoramba vangori muimba yekunamata. Simeoni
angangogara ari mutemberi akangomirira chete achembera Simeoni. Ndiye akaisa Ishe Jesu Kristu kunasha. Hanzi vachiti vachipinda vana Maria naJosefu nekarushava, Simeoni mweya waMwari ndobva muti chiona chiedza akati ndaona ruponeso rwenyika. Haleluya. Ndobva anyengetera achiisa Ishe Jesu Kristu kunasha. Achipedza akati muranda wenyu ngaachienda nerugare. Upenyu hwaSimeoni ndokuzopera kwawakaita. So there are certain things that we pray for. Some of them will not happen today. Tine mumwe minamato yatinonamata ichazopindurwa tatoenda. Haleluya. Vanhu havazvizive izvozvo. Munofanira kumunzwisa Mwari watinonamata kuti anoita sei. Toda kutenda Mwari. Mweya Mutsvene waMwari ukutiendesa ikoko. Ini ndinoteera zvinenge zvada mweya waMwari. Haleluya. Hazvisi zvekuita mapreparation. Munhu anouya akaita presentation yake. Ndozovadai. Hazvina mweya waMwari zvinhu zvakadaro. Tenderai kuti mweya waMwari utaure zvaunoda. Izvozvi kuna vamwe vanhu vatopindurwa nenyaya yezvinhu zvavari kufamba nazvo. Kuna vanhu vatopindurwa nenyaya yemepi yeupenyu hwavo. Kuna vamwe vatotaurirwa upenyu hwavo so. Zvimwe ndini zvimwe ndiwe. Haleluya. Toona mumwe akachembera arimo mukereke. Ari kufamba achienda papulpit. Akabatwa ruoko neumwe. Pane vana vadiki vakamubata. Kana ndiri kuti vana vadiki handisi kureva vana vadiki. Ndiri kureva vachijaya pamwe vari kuma 30-40 years. Vari kufamba naye achisumuka kuenda pastage achinonyengetera kereke. Haleluya. Praise the Lord. Praise the Lord. Zvinoitwa nemweya waMwari zvinhu zvakadaro. Praise the Lord. Tenzi, tinokutenda Ishe. Tinokutenda Jehovah. Hallelujah. All right. Handei tinopedzisa mharidzo yelast week. Mweya waMwari watinofanira kupedzisa mharidzo yelast week. Hallelujah. Timothy wechipiri chapter 3. Hallelujah. Glory be to God. Nasi zuva rakanaka. Nasi zuva rakanaka. Mweya Mutsvene waMwari uri kutaura. Hallelujah. Nemavision. Kundozvatinoraramira. Ndozvatakapira upenyu hwedu kuna Mwari. Hatichatandanisi mabhawa. Hallelujah. Ndozvatakuraramira. Kana titi takapa upenyu hwedu kuna Mwari, ndozvozvo. Mwari kana vada kuita izvozvo nesu, ngavaite. Ndakavapa muviri wangu, ndakavapa upenyu hwangu, ngavachiite zvavanoda nawo. Hallelujah. Vamwe vanopa muviri wavo kumwe yakaipa wani. Pedzisira vakunzi homwe. Pedzisira vakunzi gombwe. Pedzisira vakunzi ndiwe mudzimu. Avadye onyeni. Aiwa isi takapa mweya wedu kuna Mwari. Tikapa mwoyo wedu kuna Mwari. Mwari ngavaite zvavanoda. Kana akauya mavision 100 ngauye. Ishe ngavaite zvavanoda. Amen. Hallelujah. Ngatitangire pa verse 7. Timothy wechipiri chapter 3. I think it's page 206 pane vane mabhaibheri anenge angu. Toda kubatira kubvira patakatangira last week. Patakapedzera last week, sorry. Verse 7. Soro shoko kurashika kwamazuva okupedzisira. Yes. Verse 7. Zvinongogara zvichidzidza asi hazvitongosviki pakuziva zvokwadi. Hallelujah. Hanzi zvinogara zvichidzidza but hazvive zvakasvika pachokwadi, pakuziva chokwadi. Chokwadi ndiShe Jesu Kristu. Hallelujah. Amen. Saka kune zvimwe zvinongogara zvichidzidza but hazvive zvakaziva Jesu Kristu. Shoko raMwari rinotaura kuti havana kana kumbomuona kana kumuziva. Nekuti dai vakamuziva kana kumuona, vangadai vasingararami kararamiro kavanoita. Hallelujah. Utodzwa mumwe achitaura kuti zvamunoita zvakanaka zvekunamata Mwari, munotinamatirawo kana maenda ikoko. Hallelujah. Amen. Dai aiziva kunaka kwaMwari, angadai asina kuti munondinamatirawo, angadai atoti ndimirirewo ndiuye nemi. Ndakaseka ndikati mumwe mufundisi akanditi zvikanzi makaita zvakanaka mukanotanga kwenyu mega. Mweya waMwari unemi zvishuwa. Kana muri ikoko mutirangarirawo. Ko iwewe kana uri kutenda mazviri wakadii kuteerawo. Nhasi ndichigeza makuseni Mwari wanditaurira vakati muri kurangarira all night prayer yamakaita iyayi.
zvikanzi imharidzo yaGideon. Ndanga ndisina hangu kukuudzai because ndaiziva kuti maizorwadziwa mukachema, but yanga ari Gideon. Ndakatoendesa vanhu kumvura paya, minamati amai namata paya mamuri kumvura. Ndikati kudzwai Jehovha. Gideon akadana vanhu because Gideon aitya. Hallelujah. Gideon akatumwa naMwari. Atumwa naMwari Gideon akazvitarisa akaona asina kukodzera. Hallelujah. Iye azoona asina kukodzera Gideon anodana vanhu vakuti aende kunorwa. Hey, dai Gideon akaenda ari ega. This ndakukudzidzisai manje zvinhu zvemumweya waMwari. Gideon akapiwa instruction naMwari. If Gideon had gone alone, he was going to win that war. Because anga achirwa hasi Gideon. Mweya waMwari. Vanhu nzwisisai kuti hondo iya yanga iri yemweya waMwari. But Gideon nekutya kwake, nekusatenda kwake, neumwana mudiki hwake Gideon akafunga kukokera vamwe. Hallelujah. Now Gideon anokokera vamwe. Iye newana hudiki hwake ofunga kuti zvichida tikati one day zvinotibatsira. Hallelujah. Asi nekuti Mwari ndiMwari wenyasha, Mwari vanotendera Gideon kuti adane vanhu. Hallelujah. But paanodana vanhu Gideon anodana vakawanda nevasingadiwe naMwari. Iye Gideon haasi kuziva manje because Mwari havana kumuvhurira izvozvo. Mwari obva ati alright, it's okay, he's still a young boy, let me allow him. Ndingatyore mweya wake, rega ndimuti handei dedza vanhu vacho vauye kumvura. Hallelujah. Obva waenda kunomwa mvura. Mwari vanobva vasanangura manje pavari kumwa mvura ipapo. Mwari votoona kuti uyu waste of time. Uyu is a problem. Uyu angazotaura zvakaipa. Uyu angazokanganisa vamwe. Uyu angazoda iso. Uyu achiri kutenda mune zvakare. Uyu hazizobude maari zviri maari izvi. Uyu akatendeka uyu. Uyu zvake anokudza Mwari. Uyu akanoteerera uyu. Uyu akanditora yahari muise moto mairi anobvuma zvake uyu. Uyu akanzi chakati chisarudza uyu na uyu na uyu na uyu na uyu na uyu. Ndizvozvo Gideon, that's enough, chienda ikuhondo is enough. Amen. Praise the Lord. Amen. Kutaura zvinhu zvemumweya, inzwai zvinoreva mweya mukereke. Amen. Praise the Lord. Saka taita all night prayer here. Hey, ndandisina kuzvitaura. Pane murume wandakataura pa all night paya. Mwari vangu atotaura kudhara kuti izvi zvapera kwakuya zvakati. If you remember the reason for that all night prayer, kuna achiri kurangarira. Ndakati tiri kudana all night prayer nekuti Mwari vasanangura mutungamiri. I don't know if you remember. Ndikati mutungamiri wacho handikwanise kukuudzai because kune vamwe vari muno vasati vaready kuzvinzwa. Muchiri remember? Ndikati handikuudzei zita remurume wacho. But because pane vari muno vasati vaready kugamuchira. Asi what we are going to do right now, tiri kunamatira mweya wekuita sei wekuteerera murume iyeye. Amen. I don't know if you remember. Amen. Ndimai mamwe chete vandakaudza nyaya iyoyo. Ndikati ngatizvisiyire kuna Mwari. Iye Mwari vachaziva. Ndikati Mwari vasarudza kudhara. But zvavasarudza manje pakuchida vanhu vanoteera. Zvisina problem. Amen. If you remember. Amen. Why I said it that way, I don't know. Indaingoteerawo zvinenge zvadiwa naMwari. But answer ndazoipiwa nhasi. Zvikanzi chitarisa manje. Look back and see. Iwe unofunga kuti dai zvakaenda nenzira yakati zvingadai zvakazoendekera. Dai vanhu vakaudzwa pachena kuti nyaya yakamira so, zvaifamba sei? But zvakumeka sense ka? Ndo zvinoita chiprofita izvozvo. Dzimwe nguva chinenge chisingameke sense panguva iyoyo. But when you now look mochizoona kuti ndo zvatainyengeterera musi uyawo. Ishe ndobva wanyatsotaura. Remember imwe prophecy yakabuda futi yakanzi rukova ruchayerera handiti? Ruchibuda mumba munomu. Ruchienda. Ruchinosvika. Anditi nyaya yakasvika ikanobata nekuZimbabwe. Ezvino zvichiri kuitika.
hakuna kutaurwa here kuti vhangeri richabva kuno kuti richizoenda ikoko. But onai zvaakuitika izvi nezvi zvikanzi nekunyingi dzimwe nyika dzichifararira. Praise the Lord. Ndansina kuzviplana izvozvo, but kana Mwari vada kuti zvitaurwe ndizvozvo. Amen. Zvichangoramba zvichidzidza asi hazvingawani, hazvigoni kusvika pakuziva chokwadi. Saka nyangwe zvikataurwa, profesi inotaurwa vanhu varipo. Haleluya. Asi nyangwe ikataurwa varipo, havangasvike pakuinzwisisa kana kuzoti inorevei. Vhangeri rigoparidzwa, vanhu vosvika pakusatsvena, pakusvika pakuchena. Vanhu vachitonyatsoratidzwa kunzi kwamuri kuenda kwakasviba, but vanoramba vachiendako. Vanhu vonyatsotaurwa kuti zvakati Mwari haazvide, but vanoramba vachizviteerera. Haleluya. Handi kumberi tinopedzisa chapter 8 kufanira kuipedza nhasi. Verse 8. Jeni naJambure sezvawakadzivisa Mozisi, saizvozvo ivo vanodzivisa zvokwadi, vari vanhu vane ndangariro dzakaodzwa, wakarasika pakutenda. Haleluya. Jeni naJambure, Jane and Jambres vakanetsa Mozisi. Mozisi anga asarudzwa naMwari. Mozisi anzi naMwari apiwa mandate. Hey, Mwari haana kutsanangura maIsraelites kuti ndakadana Mozisi ndobva ndamudza kuti 1 2 3 4. Mwari akataura naMozisi ndobva asiyana nazvo. Munoziva chimwe chinhu chinoshamisa so, mweya wekuzvininipisa nekubvuma kuteera une chiropafadzo. Because mweya unenge wabva pakunzwisisa. Ndambotaura, ndafonerwa namai Chakombera makuseni kana masikati. Ende mwoyo wangu waenda kure vachitaura zvavatsanangura. Ndikati handina hangu kuvaudza, but ndangoti mweya waMwari kana enda zvitopa kutya. Muri kunzwa vhesi iyi nezvamama muchitaura kuti zviri kuenderana, kuti chityiso chekunzwisisa kuti Mozisi paakataura naMwari, Jeni naJambure vangu vasipo. Haleluya. Dai vakangova nechityiso ichocho chekunzwisisa izvozvo, vangadai vasina kumboita problem. But Jeni naJambure manje vaifunga kuti aiwa, saka isi taifanira kuudzwawo kuti zviri kuenda kupi, zozodii, ko wai iwewe chaita special pauri chii Mozisi. Kana vana Miriam naAaron vakaita problem iyoyo futi. Miriam naAaron manje vaitoti Mozisi uri mupfanhaka iyoyo. Ndisi tofanira kutokuudza, Mwari uyu ndisi takatotanga kutotaura nezvaMwari iwo uchiri muchechi. Haleluya. Amen. Saka hanzi Jeni naJambure vakatambudza Mozisi. Ndokufanana kwevanhu vanoramba vachinzwa mharidzo, but vasingasvike pakudzidza. Because vane mweya wekuti ndinoziva, vane mweya wekuti mavhesi tinawo, vane mweya wekuti mharidzo tinadzo, vane mweya wekuti hakuna, every time you say something they have something to counter. Havana mweya wekumboti reka ndingodzidza. What if chandiri kufunga ndinoziva handizivi? What if kana ndiri kudzidziswa chitsva? All right, ko kana ndiri right, shoko raMwari richitaura kuti ndichakubvisai pakubwinya ndokuendesai pane kumwe kubwinya. What if I just listen? Maybe ndiri right now, but ndiri pakubwinya level 1. Mwari wakuda kundiendesa palevel 2. Munhu anoti ndinoziva zvose haabatsiriki. Amen. Kana neno hama dzangu ndichori nezvimwe zvitsva zvakawanda zvandisati ndaziva, zvandichori kunovavariro kudzidza, zvimwe zvandichiri kudzidziswa, ko handimire panapa ndichitaura kuti nhasi ndadzidziswa chakati nezuro ndaichiziva here. Haleluya. Amen. It's only a fool anofunga kuti no, ina ndichisina chitsva chandichaudzwa. Munhu onzi uri kuda kurayirwa unzi ndakapasa grade 1, aiwa ya grade 2 kai. Alright, kana wakapasa grade 7 yacho, ko takuda kudzidzisawo zvekuhigh school ka. Taimbokuudza kuti 1 minus 2 it can't, but takudzidzisa manje kuti 1 minus 2 inosolveka. Munhu ngingi ipapo. Obedience, humility. Kana mchida kuziva the highest level of humility, iri mu obedience.
obedience ndo inonyasoratidza humility yemunhu, kubvuma kuteerera. Hakuna level rinopfuura humility kupfuura kubvuma kuteerera. Kana iwe Ishe Jesu Kristu anotopiwa example yekunzi he was humble, but humble yaIshe Jesu Kristu painotaurwa haitaurwa ichinzi angaine izwi rinyoro nyoro, no. Inonzi he was humble, akabvuma kuteerera kusvikira kana parufu rwemuchinjikwa. So your obedience ndo inoratidza humility. Dzimwe nguva munhu achasvika pakutumwa, dzimwe nguva munhu achasvika pakupiwa instruction. Kuteerera ikokoko ndokunoropafadzwa naMwari. Saka hanzi saJeni naJambure zvavakadzivisa Mozisi, saizvozvo vanodzivisa zvokwadi. Shuwa vanhu ava vanodzivisa zvokwadi zvaMwari nekuti havazvizive. Full of maridzo. Imagine munhu anoda kuparidza but iye mweya waMwari haana. Ari kudzivisa chokwadi kamunhu akadaro. Mweya waMwari woti baba havasumuke vatiparidzire, ini ndisina mweya waMwari ndosumuka ndoparidza ndirini. Handi totodzivisa mweya waMwari ipapo, totodzivisa chokwadi ipapo. Haleluya. Vari vanhu vane ndangariro dzakaodzwa, vakarashika pakutenda. Haleluya. Nekuti kutenda tinoziva kuti kutenda kuita sei, takadzidziswa kuti kutenda kuita sei. Handi pa verse 9. Verse 9. Asi havachapfuuriri mberi. Yes. Nekuti upenzi hwavo huchaonekwa nawose sezvakazoita hwavo. Haleluya. Saka vanhu ava manje Mwari zvaari kutaura ari kuti zvakaitwa pana Jeni naJambure ndo zvichaitwa pavari. Havachapfuuriri mberi. They have reached the ceiling. They have reached the peak of where they will ever reach spiritually. Hey, handisiri ndiri kudaro mweya waMwari. IBhaibheri handisiri. Musandivengewo hama dzangu. I'm just a messenger. Dzimwe nguva dzimwe message dzine dzichitondirwadzawo. Ukatumwa unzenda unotaura kuti maiguru vafa. Pamwe maiguru utochemawo kuti maiguru vafa. But message inofana kusvika. Hamuzoti postman ane utsinye. Imagine postman kuuya netsamba yekutaura kuti baba wangu vafa. Takamuvenga postman uyu. Postman ari kungoitawo basa rake. Haleluya. Hanzi havachapfuurire mberi. Unoziva zvinoshamisa Mwari. Mwari zviprofita zvavo dzimwe nguva zvinouya even nezvinhu zviri kuitika munyika. Tanga tichifamba so tiri mufreeway, svikanzori kuona mota iri pamberi pako yakafanana nanhingi nanhingi. Ramba uchiiteerera motikari iyo, ndikuteerera motikari, ndikuteerera motikari, ndikuteerera motikari. Zvikanzi ipapapa pari kutotsanangura upenyu hwako. Kuteerera motikari, ndikuteerera motikari. Pazosvika patime yekuti ndichinje lane. Ndibva ndachinja lane kudai. Motikari iya tabva tamira tadai so. Kuzongobva ipapo zvikanzi uchaiona futi motikari. Zvakafanana nawo mumweya newe mumweya. Kuzopfuura kwatoita izvinezvi. Hey, tapedzisira ndaita kucheuka, ndaedza kucheuka kutarisa view mira kudii haichaoneki mota here. Zvakumeka sense manje ndichinzwa panapa. Praise the Lord. Mwari vanotaura nedzimwe nzira dzekuti unoshamisika. Panguva iyoyo ndabva ndanzwa zvichinzi zvakafanana nevhesi reEgypt rekunzi the Egyptians you see today you shall see no more. Watopfuura kwawave watokumberi mberi kwekuti havachazombokubata futi vanhu vakadaro. Tikangoti she kudzwa izvi hande kumberi. Verse 10. Yeah. Asi iwe wakateerera kudzidzisa kwangu nomufambire nokufunga nokutenda nomwoyo murefu norudo nokutsungirira namadambudziko
nenhamo izvo zvakandiwira paantioki nepaIkonio napaRistra, madambudziko makuru sei andakanzwa. Pazvinhu izvozvo zvose Ishe wakandisunungura. Haleluya. Amen. Hanzi iwe wakatevera kudzidzisa kwangu. Haleluya. Nemufambire nokufunga nokutenda nomwoyo murefu. Hey, munoziva kana munhu wane mweya mutsvene waMwari soka, these things come easy. These things come easy. Kana wane mweya mutsvene waMwari, kudzidzisa hakunetse kuteera. Ukangodzidziswa kuti aiwa isusu tinonamata Mwari tofamba nemafambiro akati, utoti aho all right ndizvozvo. Haudzwe ka 20 ka 30. Haubvunze ma because. Nekuti zvabva kumweya waMwari. Saka mati kana taakunamata Mwari zvembanje hatichabati. Okay. Kana taakunamata Mwari ini nhangu jewelry ndaifarira inini. But mati hatichai all right. Rega ndisiyane nazvo. Inini ndaiona unge ndikapenda muromo zvangu inini ndinobva ndanaka kupfuura zvandakaita. Mati hatichapende pende. All right. Imwe nyika yese ichitaura tiri maKristu isusu, hakuna chivi. Nyangwe mukarukwa zvakadii, mukaisa miswe yemabhizane zvakaita sei, hapana chivi chiripo. Agozara maKristu akawanda achitaura vanozviti maKristu. Iwe unongoteera. Zvichita senge wakapusa. Nemufambire. Utoona kuti ndomufambire vanhu vanonamata. Saka takutoita mufambiro wakadai. Okay. Ndomamatiro atinoita aimba. Okay. Ndo maimbiro nemanatiro atinoita. Okay. Nokufunga. Handi zvinezvi takadzidziswa mukuona kuti the last month or 2 tatingodzidziswa nenyaya yekufunga, because Mwari vaigadzirisa nyaya yekufunga. Vanhu vainyanya kufunga zvemari, vanhu vainyanya kufunga zvekutsvaga mari. Mwari vakatidzidzisa kuti no, mari haina kuipa, but kana tikanyanya kufunga mari kupfuura shoko raMwari, kupfuura ivo Mwari, takutotadza, takutokanganisira Mwari. Tofanira kutsvaga ruponeso first, and then zvemari zvinozoteera. Utoziva saka tofanira kungofunga zvematenga. Hallelujah. Nokutenda. Kutenda tinofanira kuziva, takadzidziswa kuti kutenda kuita sei. Zvinotaka kuziva kuti kutenda chi. Tichitenda kuna Ishe Jesu Kristu. Pane mharidzo yakauya even kana kuna Philip. Zvikanzi unotenda here? Zvikanzi wangu ndinotenda kuti Ishe Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Hallelujah. Tinotenda kuti Ishe Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Tinotenda kuti anotiporesa muzvivi. Tinotenda kuti anotiporesa muurwere. Tinotenda kuti Ishe Jesu Kristu anotibereka kutsva. Tinotenda kuti Ishe Jesu Kristu anotidzura mudzi wechivi. Vanotitsvenesa pasi pemwoyo inonzi sanctification. Tinotenda kuti vane mweya mutsvene wavanotiwombeka nawo. Baptism of the Holy Spirit. Tinotenda. Tinotenda kuti achazouya kuzotitora. Tinotenda kuti achazotonga nyika. Tinotenda kuti murume akatongerwa kuti aberekwa nemudzimai chasara kufa, kutonga kwozotevera. Saka tinotenda kuti tichabva panyika ino rimwe zuva, uye kuchava kumuswa kwevakafa. Tinotenda. Hallelujah. Tinotenda kuti tichamira pamberi pechigaro. Hallelujah. Nemwoyo murefu. Pese Apostle Paul pavanotaura zvemweya mutsvene kazhinji mukatarisa havasiyi nyaya yemwoyo murefu. Ngative nemwoyo murefu. Hallelujah. Kunyanya sevafudzi, kana uri mufudzi unofanira kunge uine mwoyo murefu. Mwoyo murefu chaiwo, because uchasangana nemwe munhu ari mumbishi. Munhu ari mumbishi kudaro anotoda mwoyo murefu kuti utonzwira tsitsi kuti todi. Izvinezvi ndakafonerwa nababa chakombera pakati pewiki, pakati baba mangozvo ndafunga kuti tiende tinoshanyira nhingi nanhingi. Hallelujah. Lockdown yakapera kai, vanhu vanga vasingauye kuchechi because of lockdown, but now lockdown yapera, sister nhingi nanhingi havasi kuuya kuchechi. Ndikuona mugrupu vachirimo, but kuchechi havasi kuuya. Madima titimbonovashanyira instead yekuti tongovadhilita nekungovakanganwa. Ngati tinombonovaona, tombogara pasi navo, totaura navo, zvichida vanoda kungokuchidzirwa. Mwoyo murefu.
munhu achikutadzira but woita mwoyo murefu. Haleluya. Unzwa vanhu vachitaura kuti baba Mangozho pavakangobva pano takaita party kucelebrate, kufara, kupembera kuti abva mudzivisi. Woita mwoyo murefu. Haleluya. Woita mwoyo murefu kuti Ishe avazive zvavanoita. Haleluya. Norudo. Aiwa rudo, tinogara tichiparidza nyaya yerudo rwechokwadi. Haleluya. Vadikani vachisvika pamba pako uchivagamuchira nerudo, tichiitirana rudo. Umwe neumwe anenge achida kubatsirwa tichibatsira patine takwanisa napo. Haleluya. Rudo irworwo. Munamato, usangonamata munamato wako wega, usangozvinamatira iwewe chete. Kwatinobva vanoti ngoma inoti pangu pangu, haiti pedu pedu, but aiwa kana takunamata Mwari hatidaro manje. She rangariraiwo baba namai Chakombera. She rangariraiwo baba namai Chehore. She rangariraiwo baba namai Mangozho. She rangariraiwo vana sekuru Mangozho. She rangariraiwo vana baba Mvududu nemhuri yavo. She rangariraiwo vana brother Stefan. She rangariraiwo vari uchivanamatira. Miedzo inouya, mataxi anouya. Umwe anenge aitokikiridzana rimwe dhimoni raari kukikiridzana naro so. But ufana kumunamatira. Ufana kumunamatira. Haleluya. To rudo chairwo manje irwo. Nokutsungirira. Rumwe rudo runoonekwa futi pakuziva kuti ndinogara kunonzi kuChristianville. Ndikufana kuenda kuchechi kuMidrand. Ndikangocheka nepana apa ndasvika. But kune vadikani vari kuKempton Park vari kuda kuya kuchechi, but havana chekuisa. Kundikangotendera nditangana novatora. Ndokunonzi kurasira upenyu hwako kaikoko. Haleluya. Nekutsungirira. Handi kutsungirira ndokwa kuchitaurwa vaElia. Kutsungirira kaikoko. Kokuti haunamatire chinhu nhasi obva waneta obva wati saka ndizvozvo. Kuramba uchishingirira uchingonamata. Uchingonamata uchiti She handikangani nyaya yangu iyaya. She handikangani nyaya yangu iyaya. Kana Pauro aitaura nenyaya yemunzwa mumwiri, aitsungirira, achiramba achinyengetera. Haleluya. Pande verse 11. Namba dambudziko nenhamo. Izvo zvakandiwira paAntioch napaIkonio. Nyaya yemadambudziko iyi inoda kunzwisiswa. Haleluya. Vanhu vanofunga kuti kunamata Mwari is coming to a place free of madambudziko. It's a lie. Tinonzwa vanhu vachiparidza pamaTV kana chii kana kupi, vanonyebera vanhu kuti kana wava muKristu hauchisina madambudziko. It's a lie. Iwo Ishe Jesu Kristu vanonzi vakatambudzika wani. Maapostoli ese anonzi akatambudzika wani. Even Pauro ezvino arikutopupura ega kutambudzika kwake. Tine vamwe vataitombonzwa tiri vana vachechi, tiri vadiki, vachiti matambudziko ngaawande. Tipei madambudziko. Hallelujah. Because madambudziko ndiye anozvara utsvene. Because madambudziko anokuroverera kuna Kristu. Wamuka makuseni bacon nesausage nemazai, maskati, wapiwa chicken neteki nechi buffet, manheru obwanzi zvese nemadessert acho obwanzi every day. Uri kupinda luxury car, uku une jacuzzi, uku uri kuti chi, uri kuenda nemuspa, une vanhu vanokushandira, umwe anoita basa rekungoita mamasaji chete, umwe anoita basa rekutakurira plate, umwe anoita basa rekuunzira chikafu, umwe anoita basa rekugadzira kugeza chaiko hauzvigeze. Life is just uchanamata papi. Mumwe anopedzisira atogara panyika obva ati this is the best place to be. Kana even nguva yekufa ikasvika anotaura kuti handidi kufa. But madambudziko manje, madambudziko mamwe anoita kuti uone kuti nyika ino haina kunaka, anoita kuti utoivenga nyika ino, anoita kuti utsvage Mwari. Madambudziko anoita kuti ufunge musiki.
So madambudziko akanaka. Hallelujah. Amen. Vamwe vedu tingadai tisina kumbosvika patiri zvinezvi dai tisina kusangana nemadambudziko atakasangana nawo. Amen. Because ndo akazoita kuti tizivi Mwari. Dzimwe nguva muchangoti varoyi. Ivo varoyi vakatobatsira. Baba wangu akandibereka panyama. Vaigara vachitaura kuti kukava dafi kuriyambutsa nzira. Ivo uri kurikava uchiti chidafi ichi. Chidafi ichi chisingagona kuzokrosa road yese. Chatsikwa nemotikari. But because wachibhutsura chidafi ichi, chabva chaflya chichinowira uko kuseri kweroad, hachatotsikwi nemota. Vamwe vanhu, that's why zvichinzi don't be bitter. Zvamakaitirwa zvakakurwadzai, siyanai nazvo. That was God. Mungadai musiri pano, dai zvisina kuitika izvozvo. Chitopemberai mufare. Kuti zvakakubvisai where it would have been your comfort zone. Koma izobvirei. Hallelujah. Amen. Madambudziko anoita kuti ufunge nzvimbo iri nani. Amen. Tosaka Bhaibheri paya remember vhesi yakataura kuti Abraham haana kutovaka imba. Hallelujah. Nemazimari anga inawo ese aya. Aiziva kuti kune imba chaiyo ichauya iri kuJerusarema. Zvichida anga yakavaka palace akabva adekara akapedzisira relaxed. Hallelujah. Amen. Saka madambudziko akanaka. Nenhamo. Paunochema paya unyaradzwa naShe. Amen. Hallelujah. Amen. Utoziva kuti zviya Ishe vanonyaradza nani. Zviya Ishe vanonyaradza. I remember imwe testimony yandakambopa. One of the first moments andakanyaradzwa nemweya mutsvene waMwari. Ndandatumwa namai Mang'ozho kunotsvaka nzvimbo yemwana. Zvino hazvina kumira mushe, ndo zvinhu zvakatanga kutiomera. Motikari haichafambi. Handichisina tatine motikari 2 but dzakangoti same time ipapo. Ndafamba netsoka kwaipisa zvisingaite zvokuti musoro wangu hakutema. Ndafamba ipapo ndanzitori namari yemakombi saka ndakafamba netsoka. Ndafamba netsoka. Ndichingobva ikoko kuchikoro kwacho ndakuti ndichidzoka kumba manje kufamba netsoka kudzokera kumba. Ndobva kwangoita zistorm risingaite. Richiti storm richinaya kuchinaya. Ende paipfuura mota dzakandipfuura musi iwoyo. Handirangarire pachipfuura kamota kemanga. Paipfuura motikari chaidzo. Dzekuti pamwedza ndingatoti ndingatarisire pasi maBenz. Beautiful expensive cars. Ende mazuva iwayo ndo pana ndakuonawo kuti Mwari vanenge vachindiratidza uyu mari yake inobva kwakati, uyu mari yake inobva yaka. Kuti nyatsozota ava vana vaSatana. Ava vanoita zvekupira mudzima. Ava vanoita zvemushonga. Ava vanoita zveunganga. Vachindipfuura, uyu achipfuura ubva achishwapa mvura yokuti nekumeso. Uyo upfuura uchishwapawo. Ndikati nei Mwari? Vana vadhiabhorosi muri kuvapa mari vana ava. Ini ndinoona ndikutambura kudai so. Asi ndiri munhu wenyu. Saka ndiri mwana wenyu pakuita sei nditambura kudai so. Ndichiri kufunga kudaro. Ishe vanoshamisa. Ndobva mwauya ndobva ndichikwapa. Saka paakauya nemotikari yake chidai so ndichiedza kunzvenga ndobva ndatsvedza mva ndakuwira musiweji. Everything zvikuita from bed to west. From bed to west. Misodzi ikatanga kubuda manje. Ndikati Mwari, hamungambotaura kuti munondida. Zvinhu zvichidai so. Ndobva mweya mutsvene waMwari watanga kutaura manje. Zvikanzi ndakanyarara nguva yese. Kuchingoenda on and on. Ndakuchitaura manje. Ndakakanganwa kuti kuri kunaya kana zvekuti motikari. I don't even remember how I got home. Ndakutanga kutsanangurirwa manje. Zvikanzi iwewe akuudza kuti zvaukufunga iwewe kuti zviri right ndizvo zviri right ndiani. Akuudza kuti what you think is a solution ndiani. Ndiani akuudza kuti ndini ndakavapa mari iyoyo. Akuudza kuti ndini ndakavaropafadza ndiani. Kana mari yakabva kuna baba wavo, akuudza kuti ndini ndakavapa ndiani. Ko akuudza iwewe kuti iwe uri kutambura ndiani.
musiwo ndakarayirwa ndikapedzisira I remember ndakusvika padriveway ndichisvika kumba ndakutoimba ndichirumbidza Mwari. Misodzi yanga imbori yekuchema yakazopedzisira ya misodzi yekurumbidza. Hallelujah. Ndingoedza kuda kutsanangura kuti nhamo dzinokuswededza kuna Mwari. Amen. Musakurumidze kuda kutiza matambudziko. Because dzimwe nguva madambudziko anokusvitsa kuna Mwari. Amen. Kufara dzimwe nguva futi kunounza kufarisa. Ende kufarisa kuri padhuze nechivi. Pakanyanya prosperity dzimwe nguva futi wapa padhuze nekuzvikudza. Wapa padhuze nekuita zvivi. Ndopanoita mapati. Ndopanoita kurasika kwehunhu. Ndopanoita zvinhu zvakadaro izvozvo. Kana kuteerera chaiko, pakomana wakapaka Lamborghini yako ungazouya ukateerera zvandiri kutaura panapa. Uchiziva kuti iwewe nemaemployee 2000 akamirira kuti iwewe ndiwe unoita transfer yesalary yavo. Uchazomirira kunzwa zvandiri kutaura. Hallelujah. Amen. Hanzi izvozvo zvakandiwira paAntioch, napa Iconium, napa Lystra. Madambudziko makuru sei andakanzwa pazvinhu zvose, asi Ishe wakandisunungura. Muri kuona nzvimbo dzese idzi. The Apostle Paul. Apostle Paul, do you know how many books he wrote in the New Testament? And he's testifying of madambudziko. Asi mwe munhu anotaura kuti mangozho wacho kana ari munhu waMwari, sei mangozho wacho achidriva mota yaari kudriva, sei achigara mumba yaari kuiva. Dai anga ari man of God, handiti tingadai taakumuonawo achionekera. Anofana kunge ane helicopter by now. Kana akatumwa naMwari. Hey. Kusaziva. Mari is not always a sign of the Holy Spirit of God. It's not always a sign of utsvene. There is an abundance that comes from God giving you for a reason and a purpose. But hakusi kuti nekuti watendeuka wakunamata Mwari saka wakuita mari. Kunyeba. And verse 12. Verse 12. Zvino navo vose vanoda kunamata Mwari muna Kristu Jesu vachatambudzwa. Hallelujah. Dzokororai futi. Zvino navo vose vanoda kunamata Mwari muna Kristu Jesu vachatambudzwa. Dzokororai futi. Zvino navo vose vanoda kunamata Mwari muna Kristu Jesu vachatambudzwa. Dzokororai futi. Zvino navo vose vanoda kunamata Mwari muna Kristu Jesu vachatambudzwa. Hallelujah. Amen. Muri kunzwa here vhesi iyi? Amen. I want us to take a moment to let this sink in. Nosaka ndati varamba vachidzokorora. Hanzi zvino navose vanoda kunamata Mwari muna Jesu Kristu vachatambudzwa. Hallelujah. Amen. Uzotanga saka manje kana iko kunamata kana muri kunzwa here kuti iri kutaura chii? 2 Timothy chapter 3 verse 12. Kana wangoti uruda kunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi muna Ishe Jesu Kristu uchatotambudzwa. Amen. Dai anga ine mweya waMwari sei asina kusarudzwa kuita mufundisi. Dai anga ine mweya waMwari sei anga ndokutotambudzwa kwacho ikoko. Koinga wani isitaiona vanhu vanomwadoro vachisarudzwa kuita vafundisi. Iye saka dai anga ine mweya waMwari aizotadza nei. Ndokutambudzwa ikoko. Nekuti vatungamiri vacho vanga vasina mweya waMwari. Saka vanotsvagawo vanhu vakareruka. Hallelujah. Amen. Munhu wese anonama hazvina kunzi vamwe, hazvina kunzi some, hazvina kunzi maybe. This is the Holy Spirit of God. Amen. Bhaibheri rakanyorwa nemweya mutsvene waMwari. Amen. Ene mweya mutsvene waMwari uri kutaura kuti vese vanonamata Mwari muzvokwadi muna Ishe Jesu Kristu vachatambudzwa. Amen. Iwe man of God wako ari kuuya kuti stop suffering now. Uya kuno ukatanga unamata muchechi muno nhamo dzako dzese dzapera. Wotoziva kuti havasi kuendesa kuna Jesu wanawo.
tinobatira Mwari kuti vatisimbise kuti madambudziko paanouya tikwanise kuakurira. Nhasi Mwari vari kupindura minamato yatinoita. Indiri kutoona vanhu vachitochinja direction yeminamato yavo izvozvi. So kana neniwo ndiri kutopindurwawo pane mimwe minamato yandandinamata. Haleluya. Sei hama dzangu dzisingandifarire, sei hama dzangu dzakandiveka, vese vanonamata Mwari. Haleluya. Bosi wangu handina chandakambomutadzira, but anongonditi vese vanonamata Mwari muna Jesu Kristu. Haleluya. Landlord wangu, neighbor wangu, handina chandakambotadzirana naye, but anongoda kungoti vese vanonamata Mwari muna Jesu Kristu. Vachatotambudzwa. Because pane kutambudzika kunofanira kuvapo. Hallelujah. And verse 13. Verse 13. Yes. Asi vanhu vakaipa navanyengeri vachanyanyisa pakuipa, vachitsausa vamwe nokutsauswa iwo. Yes. Saka vakaipa manje nevanyengeri vachanyanyisa kuipa, vachatoita worse. Zvamaimboti zvakaipa zvazvia it's better. Kuchaitwa zvinopfuura ipapo. Ende vachatsausa vamwe. Tofunga tiri kutongozviona. Hallelujah. Nekutsauswawo ivo vacho. Because ivo vacho vane vavanoteera. Vavanoteera vachavaudzawo zvirizvo. Vachinzi tine mweya waMwari, obvoendeswa kusiriko. Wobva watsvagawo vanoita maadvisor. Maadvisor vachivasaidzirawo futi kune zvakabhenda. Wobva watanga kusimbiswa pazvivi zvavo. Wonzi no, it's okay. Ezvino vanhu vaakudzidziswa kunzi iwewe kana uchinamata Mwari uri muchechi munomu, murume wako akaheduka, wakukwanisa kumudhivorsa because abuda muchechi, saka afa mumweya, ende iwewe uri mupenyu unokwanisa kuroorana nemumwe muchechi because ndimi vapenyu. Ava buda muchechi vafa. I'm not making this up. Zviri kuparidzwa mapulpit zvinhu izvi. Mukadzi wako akabuda muchechi munomu, waafiri kumuramba because it means iwe uri mupenyu mumweya, iye afa mumweya. Shoko rakati kana mukadzi akafa unotenderwa kuroora mumwe, saka wakwanisa kutsvaga mumwe. Hey, saka munhu akazotendoka akadzoka muchechi muchaita sei? Because it means hamupenyu futi kakwamuri. Alright, ko uyo waaroorana naye akahedukawo futi chii chichaitika? Vacharamba vachitsautsa vamwe, vachitsauswawo naivo, vopedzisira vakutotendawo mazviri, vachibvuma kutsauswa. Musabvume kutsauswa. Musabvume kutsauswa, please. And verse 14. Verse 14. Asi iwe rambira pane zvawakadzidza nezvawakatendiswa. Uzive kuti wakazvinzwa kunani. Hallelujah. Zvino imimi manje makaudzwa last week kaimi naMwari kuti ndakakubvisai kupi, ndikakuendesai kupi, ende mukaudzwa why. Saka chirambiraika pane zvamakadzidziswa makono. Hallelujah. Chirambirai pane zvamakadzidziswa. Musarase zvamakadzidziswa izvi. Kana vanhu vakuzotaura zvavanoda kutaura, utaura taiwa. Asi izvo zvatakadzidziswa. Takadzidziswa kuti shoko raMwari. Takadzidziswa kuti Bhaibheri rinotaura Ishe Jesu Kristu. Hallelujah. Imi kana makuzotaura kuti Abraham anga ina Hagai saka tinotenderwa kuita small house, imi motaura kuti taitodzidziswa nezvaIshe Jesu Kristu panapa. Hallelujah. Uzive kuti wakadzidza kunani. Musakanganwiwo kuti makadzidza kunani. Tinodzidziswa nemweya mutsvene waMwari. Kereke yaMwari inotungamirwa nemweya mutsvene waMwari. Mweya mutsvene waMwari ndio mudzidzisi wedu. Hallelujah. And verse 15.
verse 15 kuti kubvira paucheche hwako wakaziva manyoro matsvene anogona kukupa uchenjeri hunokuisa kukuponeswa nokutenda kuri muna Kristu Jesu. Yes, iyi mharidzo iyi kai ndi Pauro anga ari kusimbisa Timothy. Hallelujah. But achisimbisa Timothy kudaro, it's applicable to you as well. Kuti ziva kuti mamuri vacheche kaimi. Ene muri vacheche makatanga muchikanyirwo mukaka. Mukadzidziswa nemanyoro iwayo. Hallelujah. Matsvene anogona kupa uchenjeri hunoisa kukuponeswa nokutenda kuri muna Kristu Jesu. Ande verse 16 ne17 tinopedza. Rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari. Yes. Runobatsira pakudzidzisa. Yes. Nokurayira. Yes. Nokururamisa. Yes. Nokuranga. Kuri mukururama. Hallelujah. Kuti munhu waMwari akwane agadzirirwa kwazvo mabasa ose akanaka. Hallelujah. Ndoda pane ane English version here, King James version. This is a very important verse, verse 16. Kati sumkeitos. Tiverengerwe verse 16. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Inotsanangura mweya waMwari. Hallelujah. Zvinosimbisa futi zvanambotaura paya kuti mweya mutsvene waMwari. Kana riri shoko raMwari rakanyorwa nemweya mutsvene waMwari. Inoti chi verse 16. Okay, 2 Timothy 3 verse 16 in the King James version. Yeah. All scripture, yes, is given by the inspiration of God. Yes. And is profitable for doctrine. Yes. For reproof. Yes. For correction. Yes. For instruction in righteousness. Praise the Lord. Page 17. Then 17. That the men of God may be perfect, thoroughly finished, unto all good works. Hallelujah. Saka magwaro ese. Do paya pandainetsana nevamwe patakabva kuEgypt. Nenyaya yedoctrine. Ndichiti inini doctrine rinofana kubva muscripture. Takanetsana vachitaura ivo vakati doctrine yechechi inoti chakati. Indikati shoko raMwari rinoti chakati. Ndobva tamisidzana manje. Umwe akamira padoctrine, indakamira pashoko raMwari. Ndikati shoko raMwari is the ultimate. Hallelujah. Ndikati iyo doctrine yechechi inofanira kubva mushoko raMwari. Ukaona doctrine yapesana neshoko raMwari, doctrine iyo ngairaswe. Amen. Tikamira pashoko raMwari, pa doctrine tamirawo pariri. Because all doctrine according to God is inspired by the Holy Spirit of God through the word of God. Amen. Hapazombova nekupesana. Munhu akamira mushoko raMwari achamira mudoctrine. Because doctrine rinobva mushoko raMwari. Amen. Havana kuzinzwisisa izvozvo. Why? Because zvinoramba zvichingodzidza. Zvinoramba zvichingodzidza. Asi hazvisviki pakuziva chokwadi. Dai zvaidzidza zvichisvika pakuziva chokwadi, zvingadai zvakaziva verse 16 and 17. Kusvika mutungamiri wekereke anotsamwa kuti sei wataura iwe kuti hatimiri padoctrine, tinomira pascripture. Kutadza kuziva kuti scripture, all scripture is inspired by the Holy Spirit of God. Kutadza kuziva kuti all scripture is inspired by God. All scripture is from God. Saka scripture ndiyo yatinofana kumira pairi. Doctrine yakanyorwa nemunhu. Kana munhu akanyora doctrine yake, hatiziva kuti amwa mbamba here, hatiziva kuti angaputa mbanje here kana kuti adya mazai. Pamwe abva kunodya bacon zvake, ndobva anyora zvakatsveyama. Zvichida munhu azere neruchiva uku. Akutofunga divorce and remarriage. Akutofunga kuti haa izvi zvitanyanya kuomesera vanhu. Hallelujah. Amen. Saka even kana mukada kuzoita doctrine mukereke yaMwari, it's not a sin kuva nedoctrine. Actually, church inofana kunge ine doctrine. But doctrine is from the scripture, from the word of God. Don't ever have doctrine risiri traceable kushoko raMwari. Even generation ichauya after isusu tichavarovedzera
kuti vazive kuti doctrine rinobva kushoko raMwari. Kana munhu achiparidza muministry munomu, zvese zvinoparidzwa zvinofanira kuonekwa kuti zviri kubva papi. Don't ever have anyone anomira papulpit achitaura nyaya dzatsuro nagudo. Bvunzai kuti zvabva kupi bambo. Ko nhaye amai zvamuri kutiparidzira izvi zviri kunani? Ini ndinokoneswa neshoko raMwari. Ukandiparidzira zviri mushoko raMwari ndinotendeuka. But usatiparidzire zviri mushoko raMwari. Hallelujah. Utanga kuya panapa, ngatitei sungano nemutungamiri wechechi, ngatitei sungano, zviri kupi? Zviri kupi? Pese patinosumuka, tinofanira kutanga tati tinokudza chigaro chababa Mang'ozho, tinofanira kutanga zviri kupi? Show me where it says in the Bible ndinobvuma. Nditeverei nekuti ndinoteera Kristu, ndiratidze kuti zviri kupi muBhaibheri ndo andazvibvuma. Ngatiteerei tsoka dzavo, ndiratidze zviri kupi muBhaibheri. Hallelujah. Ngatiimbirwe.